Unaperwa usine hofu. Ndoda kubika porridge chete. Resa wakwanda sei? Ndozaka Chinzwa kana zvichiita kuti ukasadzaka wabva wandipa netumafuta twokubikisa. ndinenda kakuchengeterai vakauya nemafuta akawanda ndakabata 2 lita. Rega ndinotora upfu ndikuzadza pane bhagi dzakabva kumusha. Koka nyama iwe mishi koka nyama. Kanyama. Pane matumbo nenzondoro. Munoda Kasira chero. Takashaya. vanozviwana. Ndoda kunyengera mwana wanga. Muye kuti kuchira umwe. Ndoda kunyengera mwana wanga. Anoyari. Oh, mandizenya. Uchabatwa. Ndakuda zvemba yangu imi nditsvagire murume. Sikanje